vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu vatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu, inini I never thought kuti I would end up becoming part of something iyo yavanoti Wicca. Saka chii chinonzi Wicca? Wicca is like white magic. Ndo huroi hwavo vanhu vekunoku kwandiri kuUK. Kana vachiti munhu is a Wiccan, it means kuti anenge ari muroi muchishona chedu. So ininiwo ndichikura ndakakurirawo kumasvingo. I was raised as a Christian. Tainge tichiendawo kusayoja and I believed in God. Taienda kuchechi and I used to follow whatever that I was taught. But zvinhu zvakazongotanga kungopanduka kuburikidza nekuzorwadziswawo mumarelationships. So I can say kuti it all started pandakazoya kunoku kuUK. In a new country it was hard, ndiri ndega futi. On top of that, I was lonely so many times and stressed. So I was just looking for something to make me feel better. Ndikangoti pamakatanga chaipo mukomanashi kuita zveYouTube, if you go back, ndini umwe wevamwe vaitombova nemamwe macomments that were so negative ndichiti hamugone kuverenga. At that time, that was when I came here kunoku kuUK. So I used to follow a lot of people. Ndo pandakabva ndachizosanganawo neimwe channel. So I was feeling stressed. Ndikatanga kuita zveyoga and I saw that zveyoga zvinoita kuti ndinge ndichizofila a little bit relieved. Ndikabva ndachizoita sink deep into the rabbit hole. Ndo pandakabva ndachizodiscover a YouTube channel about Wicca, not only Wiccan magic but yavanoti moon worship, kutonamata mwedzi sezvinoita vamwe avo vanonamata zuva. We know who. Saka mukadzi uyu munhu wekuti she preaches about peace and confidence. Peace and confidence, that is her greeting. So she will talk about nature, kuti as much as the nature is calm, it is also supposed to calm you. You need to sink into the nature and bring out the nature that is inside of you. The power of the moon, how we can control our energy. And that was when I learned kuti in this world kunyangwe zvikanzi munhu anoita zvechivanhu, anoenda kuchechi, but it is all about energy. Check munhu wose uyo anonzi ava kutaura nendimi. The very first time kana mukamubvunza, according to this woman, and I saw kuti it is true, kunyangwe pandainge ndichiri mwana mudiki, pane patakazoenda kuHarare kuma headquarters kwechechi yandakakura ndichinamatira mairi. Saka when we were told kuti vasingagone kutaura nendimi ngavawi vanamatirwe, I felt like an energy as it entered into my body. So she was talking about controlling our inner selves, which is the core of our energy. And I was curious. Ndo pandakatanga kungoramba ndichingona mavideos ake ndiri kubasa. Ndaita ekudownloada ari MP3, learning about my spells, my rituals, uye zvekare how to connect with the universe. At first I would watch, then I decided kuti ndinge ndichimboedzawo a small ritual. It was a very simple one. I did light one candle. Then I started speaking with the moon after I had bought a crystal ball, but I felt so strange, like I was so calm. Ndichazokunzwa kuti stress dzose dzandainge ndiinadzo, all the stress was gone. It was a different prayer than I had ever had, because ndaingoziva kuti munhu unopfugama ubva kuti hey, kuna Mwari kudenga njani. But at that time it was a different prayer. I was no longer praying to God. That is how I felt and why I felt so calm. And it was strange because I was no longer praying to another spiritual being, kana kuti vatinoti Mwari, but ndainge ndava kunamata kwandiri ndichizvinamata. And it felt so good because I could feel myself, and instantly I will forgive my sins for all of my past sins, as well as to forgive vose avo vakandikanganisira. Saka ipapo mukomanashi panguva yacho iyoyo ndipo pandakaona kuti zvainge zviine musiyano, because kana uchinamata kuna Mwari vari kudenga, you are never sure kuti saka Mwari wacho andiregerera here kana kuti kwete. Ndakangoramba ndichingotevedzera zvese zvaainge achitaura musikana uyu paYouTube
pake achiti mwedzi kana uri mwedzi muchena, if it is a full moon, it was a time of power. So I began setting my intentions angu. Dzimwe nguva ndairara window rakavhurika apo pandinenge ndichiona kuti there is a full moon, so that the moon can illuminate me and thereby bringing the energy out of me. She talked about my protection spells. Zvakangofanana nekuti unoenda kumasowe unopiwa minamato nekuzvichengetedza, but zvinenge zviine kachirungu mukati. I tried each and every time kuti ndinge ndichidzinga iyo yavanoti mweya yemadhimoni, but kuweaken hakuna chinonzi demon as such, vanongoti negative energy ndiyo yaunenge uchidzinga, uchikoka yavanoti positive energy kana kuti dzavanoti ngirozi kana uri mukristu. Each and every time I felt like I was controlling my life and becoming a goddess that I was born to be. Nerimwe zuva ndakati ndakaboekana zvangu, ndipo apo pandakabva ndachizojoina an online group for Wiccans and witches vekunoku ku-UK, vachinji vacho varungu zvavo. So I was amazed because pandakajoina group rekufacebook ndikabva ndabvunzwa mibvunzo yakasiyana siyana, uye zvekare ndikanzi ndinge ndichitora mapictures, not like mapictures face yangu, but just pictures of the things that I was using for my rituals. Vakaona kuti zvechokwadi I had some knowledge, saka they were so kind and welcoming. Pandakazoenda this other certain bar ndichisanganawo nemamwe fellow Wiccans vanogarawo muarea mandinogara. They started sharing their experiences with me, guiding me in deeper practices. I felt so much at home when I found out kuti amongst them there was one who was from Zim. I then started to learn about my herbs, my crystals, uye zvekare about different moon phases, kuti how do they affect our energy. Ndikabva ndatonzi ndinge ndichitenga my first set of tarot cards, but pane zvimwe zvinhu zvakazongotanga kungoitika, especially pandakazotenga matarot cards. Saka iwo pache zvavo anoita sekunge anenge atori nema-negative spirits aanouya nawo. Ndakabva ndachizotanga kurota hope dzainge dzichindityisa zvokuti ndainge ndava kutongorara ndakaswisha on the light, because ndaiti kana ndikangodzima light ndaingonzwa kuti something chichipinda mumba, kuita sekunge munenge muine mhepo inenge yapinda mumba. Kubatidza light ndaingoona chimumvuri, this shadow. I used to see it, but zvaitika within a very short period of time, so much that I could not understand kuti what was going on. So mukomanashi ndakabva ndachizoudza mukadzi uya wekuZimbabwe, akandibvunza zvose zvandainge ndichiona, akabva anditi it is a phase, it is going to pass through, but zvakaramba zvichingoitika mukoma. So ndakabva ndachizoita reach out to that YouTuber ndokubva ndamuudza zvose zvainge zvichiitika. So akabva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichiita iyo yaakati a strong ritual. That was when I was possessed by the demons, and zvichikwadi madhimoni aripo mukomanashi. So on that night ndakanzi ndinge ndichibatidza macandles anokwana iwo kuita 6. Ndainge ndakanzi ndinge ndichitenga wine. Ndakatenga wine yered ndikanzi ndinge ndichigeza nayo. Mushure mekunge ndageza nayo ndaisafanira kuti ndinge ndichizopfeka, asi ndainge ndiine chainge chakaita chuma chandainge ndakatenga, chandainge ndakanzi ndinge ndichisungirira muchiuno mangu, but ndisina chandakapfeka. Macandles awa ndakamadesigner in such a way zvekuti I was sitting in the middle of a star as a goddess. Ndopandakabva ndachizotanga kunamata, talking to myself, telling myself that I was a goddess and I was as powerful as the creator of the universe. Mukomanashi ndakangonzwa rimwe zisound, pakaita sekunge munhu akanoka pawindow. Mushure mekunge munhu iye anoka pawindow, ndopandakabva ndazonzwa kuti gugugugugugu, as if there was someone that was in the ceiling. Mukomanashi window rakatsemuka. Window richinotsemuka kudaro, I swear to God and by my grandmother's grave kuti ndakaona umwe munhu akapinda mumba. Chakandinetsa paari munhu uyu, like body structure yake inotonetsa kutorondedzera. Chandingangotaura ndechekuti munhu uyu face yake yainge yakabatana yese nemutumbi wake, chingori chinhu 1. Chinhu chandakanyanyisa kuona paari iface yake, but ndaiona zvikari mutumbi wake, asi yainge yakakura yainge iri face. Munhu uyu akatanga kubhururuka achiuya kwandainge ndiri mukomanashi, ndipo apo
pandakabva ndachizonzwa zvekare kuti gugugugu pandakatarisa mudenga mukoma. That was when I saw a small light that became bright, then I just collapsed. Pandakazomuka mukoma nashi, that was when I had a knock on the door. It was my landlord. I opened up because I felt like there was something that still wanted to come into that room. Chichindiudza kuti no, keep quiet, she's about to walk away, do not do anything, just keep quiet. Mukoma ndakakambaira ndichienda kudoor kuya. I barely opened the door. My landlord then rushed into the room. She saw everything that I had done, mukoma, and she asked me what was taking place, and I told her kuti I was trying a ritual that I had seen on YouTube. It was quite terrible, to tell you the truth, mukoma, zvinhu zvakaitika ipapo. Then I started to question everything kuti zvinhu zvose izvi zvandainge ndaita, it was not even safe at all. So I decided to step back, ndikaregedza kuona channel yake yeYouTube. Ndakadeleta mamwe maapps andainge ndakadownloada andaishandisa kutreka moon phases. I even threw away my tarot cards, but now iripo ndeyekuti ndatambudzika hama dzangu, kunamata hangu handidi, ndicho chokwadi, handidi kumanikidzwa kuita zvinhu zvandisingadi. So handizivi kuti handina here dzimwe nzira dzekuti ndingadzishandisa dzekuti ndige ndichidzinga mamwe maspirits awo andinotofila kuti maspirits awa anenge akanditarisa apo pandinenge ndakarara. I don't know how to explain it, but kumuka kwangu ndinoita zvekumuka zvekuvhunduka, zvekuti kana ndiine boyfriend yangu kana iye he feels so disturbed about the way that I wake up, ndinoita zvekumuka ndichiridza mhere, because ndinenge ndichinzwa sekunge panenge paine munhu uyo anenge akanditarisa achida kundidzipa. Ndibetsereiwo, do not judge me. Kana kuine vamwe vane maopinion avo asi vasiri maKristu, nekuti neniwo ndainge ndimbori muKristu, used to be so judgmental as well. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakatamba hangu nematope, asi kunyange zvangu ndiri kuda kuzvichenesa, but handisi kuda kuti ndige ndichizoshandisa mvura pakunozvichenesa. Apa ndakatamba hangu nemadhaga. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakabawo underwear yemurume wangu, ndikabva ndachizotora bhodhoro remayonnaise. Mushure mekunge ndaenda kun'anga, ndikabva ndanzi ndinge ndichiba chipfeko chake chemukati, saka underwear yake iyoyo inogara mubhodhoro iroro remayonnaise, and ndinorichengeta muwardrobe. Iye haatombopabati panzvimbo pacho ipapo pandakarichengeta. Izvi ndakatanga kuzviita mushure mekunge ndaitawo mistake, ndikatoona kutoti zvandaita izvi kana kuri kunzi ndikabatwa anenge atova ma1. I then acted so quickly mukoma. Ndo pandakabva ndachizotanga kutaura neimwe n'anga yekuMalawi iri muno muJoburg, ndikaiudza ikabva yachizondibatsira. Kutaura kudai murume wangu idhamudhamu rekupedzisira, anotonzwa neni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndiri mudzimai uye zvekare ndakazoroorwa zvangu, but ndaisatombotarisira kuti ndichazosvika pakuroorwa nekuda kwekuti ndainge ndiri munhu ainge aine musikanzwa. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne18 years. Saka mbinga yandainge ndichidanana nayo yekuNigeria, iyo yandakasangana nayo muno muSouth Africa, akabva achizondiudza kuti ainge achida kundiitira a birthday party. Saka takabva tachizoenda kune imwe party, but it was another party as well. There was this other rich guy who was holding a party, and vanhu vainge vachidya sushi. Saka kwainge kuine vakadzi vainge vakawanda, including me, avo vainge vaine mbinga dzavo. So mukomanashi takati tiri papati paya ndo pandakabva ndachizopiwa nyama. Since everyone was just eating sushi, raw meat, neniwo ndakabva ndazongodya ndisingatozivi kutoti yandainge ndichitodya yainge iri nyama yemunhu. Kuti ndige ndichizviziva, it was after mumwe musikana ainge aripo muSouth African akazoshayika
after mbinga yake yazama kuita marituals, so there was bad publicity that happened about that story. Ndopa zvakabva zvachizobuda kuti ipapo papati vanhu vakadyiswa nyama yemunhu. It was a ritual. Mukomana chandakangoita ndechikuti ndakangotora kabhegi kangu ndikabuda muapartment umo mandainge ndichigara ndichirojerwa nemunigerian uya ndini uyo kubhazi straight ndakadzokera kumba. I did not tell anyone. Amai vakazonditsvakira mari yekuti ndige ndichidzoka zvekare kunoku kuSouth Africa. Pandakadzoka kuno kumukoma ndakabva ndazotsvaka hangu basa, but ndava neimwe mbinga yandava kufambidzana nayo zvekare. I hope to God kuti iye haana kuromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Muchadyiswa, vamwe vakadyiswa ava nyama yemunhu nembinga dzavo vachiti ndine mbinga wava kuendeswa kupati unodyiswa nyama yemunhu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.